Dumela makhulu, dumela makhulu, mutambo watsvuka ropa hazvina kumira zvakanaka. Promise Mukwananzi ofunga kusungisana naHopewell Chin'ono. So nyaya iri kuitika panapa ndasangana ne eh, tweet yaPromise Mukwananzi inonzi yakanyorwa kunzi Hopewell, my lawyers are preparing summons for you. I have tolerated your madness enough. You will have to produce evidence of your false and stupid allegations in court. You cannot continue to defame my name and get away with it. I know you have always thought of me as inconsequential. You are wrong and you shall soon realize it. You have total discredited yourself. Thief, molester, collaborator. Ndo mashoko anga akanyorwa eh, patweet yaPromise Mukwananzi iyo yanga ichingotenderera. This screenshot iri kungotenderedzwa nevanhu vakawanda zvichinzi vanhu vaya vafunga kubvondorana nekuti Hopewell Chin'ono zvechokwadi haasi kupa Promise Mukwananzi nguva yekubatanidza. Toda Promise Mukwananzi ari kumuisa mugroup rana Shabangu, ari kumuisa muline up yana Shabangu. Ah, nyaya dzepolitics dzemuZimbabwe dzimwe dzacho ndotombosvika pachikamu chekuzorora, unosvika pakutoneta kuti akomana, vanhu ava vari kutifungira chii, nekuti hazvinzwisisike, mhuri yeZimbabwe.